Ito why they are wearing a book. And we are table. And how much more like you? I have to say that one marriage. One. Sim. Yes. Antes viemos guias na mídia. Oh. Sure. Antes viemos guias isso. Are you not joking with me? Ah, cara, doutor esse. Sure. Oh. Vatoti hanzi uyaiti gesi. Vatonditi pamanda todarika mubathroom vatonditi dedza badhiwa uyaiti gesi. Kana chichokwadi it's fine. Aiwa iye handi. Ungasvika bhebhe rapedza kugeza. Alright. Let me see. Kunyani mukita ziko mukiti confuse here. Koza benzi ndibati tuye kuno kuna here. Thank you. Koma ibi muko. Mina iba madi ndugu guest. Kwandi ndibati tuye kuno kuna. Ndakunda. Ndugu guest. Churu ziko churu. Pinda iba. Kupinda babi kisho yo wakataka ni kupinda mnomba tu mshitu wona chiki. Na ibe ibe. Wasori ndakati ndiye nemwe. Omazo ni wona chigeza bisho. Sasa hivi tunaweza kuzungumza. Ini nada kudai. Ndangora ndangora. Ndio tutabani. Baranga beze kugeza. Anuka tena. Sasa sisi tunachotaka. That's right. Kugeza batanuka. Problem yangu yeye unonesa. Titi kudana naye kana kudava sitombo na kudana. Yeye kugeza na jaya munyaya. Sasa tumegeza wote sasa. Leta na reject right now. Hey giver. Hey giver. Hey giver. Mimi nikuita sisi kwa nini? Ne japo mwana ndio kushizira yenyewe kujikoneza pasi na mwana. Shi. Asante. Uchini mkazi wangu wewe muro waile mkazi wewe. Asante nini chi moshukuruza baba pamba mosho. Muro indiana man Shaka mwana. Man. Na japo kwa mko wasondire mko waita sei nei. Na just imagine ndio wati ndio uzukiza nawo abanye zvangu nezira kwa kuto TikTok kusha out. Mamla ugezi. Osiri wati nezira ndio uzukizeni. Atina kubledza hivi. Pamukura chitaura hivi. Shako baba we. Kupi nisho kwa ule ngana. Kupi. Uyai baba. Unogoje kupi se mba wangu kama mungu. Tutada kupinda hili room ya ndoda hili. Chipo ne wewe maji. Maji na turu kupi wewe. Mali kunoko. Siji. Mali kunoko maji. Bari kupi maji. Barati yaraya. Nina hizi talk to you. Maji. Just a minute. Mirai. Michelle. I don't want peace. Maji na turu I kupi. want problems always. Mkatu. Sipana pamba. Shaka umu. Mkatu hivi kwa umu wake wai na mfuka. Ani mwe wakawa. Nasika fungo tumnani mwe wakawa mkudai so. Chifu mwenye tompeshe dhera kutaita chifu zari kutaita. Chino mboli chicha. Chivindi chake ndichi. Mkatu hani mwe wakawa mwe mkukutu wakadai. Magame runzi ya urunditira. Akuita magame nini mimi? Kuita magame inini newe kuti chipa unopamba pangu. I'm the owner of this house. This house is mine. You are my work. Saka chicha urunditira ndo zvandoda kunzwisisa. Kuenda taseka. Asi pane zvandokuvhiringa here naimemo. Kana pane zvinhu zvandokuvhiringa munongoditaurira tataurira zvakanaka. Inini ndiri munhu ari trained to treat people with respect. Saka handidi kuti muzonditaurirawo mashoko ekunge mukuda kundibvisa humwe. Kana ndine chandiri kukanganisa tinongodzokera mubedroom tobvunzawo sei kuti sei pane zvandikukanganisira tionerana pamwe chete. Kubvunza sei zvauri kukanganisa zvipi zvauda kubvunza sei? Ameno saka inini muri kuti ndakuvhiringa ipapi kana ndakuvhiringa. Iwewe ndiwe uno madhezi ese ayakubvira uye kana wakambondoona chigezana sei? Kungoti nesingazvitarisa ndiri munhu akwaya manje ndatokungoti zvinhu zvitongoriwo nomawo pamacouples plus ndandangoti vajoinawo pamhuri kuti sezvo muri same family ndotongoti mungogezwa muri semhuri ameno kana paripo pandakutadzira nemagames auri kuita handisi kufarira handisi kuzvifarira hazvishandike musha usi kushanda basa rako mushe zvatakataurirana iwe you are supposed to be taking care of him
kwete kuti apota chuyamandiri ndo problem yatakabvira ndatangira pekutanga kuti iwo uchete care of him because akundi maproblem kuti mundikatiramadza nezvamuri kutaura ndosaka ndati chirege ndinobvunza sei kuti pane zvandiri kukanganisa here kana pane zvandiri kukanganisa mobva mangodima mangotaura pavoice tichiri kutaura hatisi kupinzana sei ingoni mamuri semhuri wai saka ivo ndo vamunobva masegregata mavabvisawo pane vamwe ndikati chirege nditore baba vagezewo nevamwe ndatadza futi inga ndiri kutitaura pasi tiri kutaura aiwa ndikutaura kuti kana ini ndandati aiwa mirai ini mandivhiringa ndosaka ndati ini kana ndichingaenda tsamwa voice rangu rinokwira handizogone kuzvitsanangura kuti ndikuti nditorewo bana muri ndizwa vagezewo nevamwe vari kugeza ndatadza here baba ava vari kuda attention baba ava vari tiri kutaura pasi wani ndoita sei baba vari kusarudzwa mune vamwe vari kugeza ndikatirega ndivaisawo baba vemba vagezera handingaiti inini ndega kuti ndini ndinogezesa baba ava ndega inini ndini ndokugezesa baba ava chete of course ibatsana yangu but ndikuti ngavangotitwa with care please wazopinda kuti mubathroom mandiri kugeza ukudzukisisa here pane problem zvinoita here kuti undipindire mubathroom ndopandapodza ipapo inyaya yekungoti ine kana inini ndimuna nepashoni nditereki nebasa rake saka pandatongopinda imomo ndichiti ndatongopindwa nehepi yekuti baba vafarewo ndikuzvinzwa but next time hatisi kuda kudaro inini ndachimboda kuedza kutsanangura kuti unzwisisewo nyaya yacho mamiriro yakaita ndinobva ndazonzwa kutambudzika zvakanyanya nekuti dei ndichita zvishungu nebasa rangu but vanhu vasinganitende ndinobata aiwa musanaro mufunge vanhu tendei makegiva kuti ufambe naye ivewo but wakuunza kwandiri ndozvandingotaura appreciatai vetuwoye vanenge vachigona basa ravo kani nhasi kutauri kulozvoitera nditibvisa weti ndini nhasi kuti vabudisa sekuru vavo kuti vaite weti nditi vabuditsira inini nhasi munonditaura kuti azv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 
Kana marugonda kachichegota frati. Ana mvladai. Mimi that Misha. Undi zile ndacha baba. Mama utali wapi nani? Problem ndio iko. Problem. Ini madam kama huyu titamurirani. Maidi. Avaruya manda ini kandosha ndari kana avana kupurira wala. Asima kuru kweli. Wana kupurira. Ai ava maidi. Ava ndi wapi wangu? Maidi. Wana taura ndikatsanga ndonhuwa ina dziti kutanakirwe. Misha, ingati sorwa ndati chingomubvunza wo zvakanaka kuti kocha zota kuti. Iwewe why unoona confusion yatanga ina. Maidi chiko chimwe wanetsana neni. Ezvinozvi wakuti nakanaka na caregiver. What's your problem? Maidi. Ndiri kunani trend. Andibvumidzwi kubudisa musodzi yangu dai. Vakaona notoripa musodzi iyoyi. Ati mazona vanhu vanya Mudawai sawa. Michel, ni sawa. Naimi vanhu ndingazonitsazi. Asi chiri kukonzeresa kuti vanhu muite ruzha rwakadai ruchiche kuti baba. Zvakaoma mufunge baba. Hapana chiri kukonzeresa, hapana chikunetsana kwatiri kuita. Naye Michel chikunetsa. Asi maidi maitira maidi budzaiwo baba budzaiwo kani kifoni chibvunza mubvuzo wani unetsikana newe uchichemedza kushungurudza munhu kusvika pakuchemedza chema kwake hakusitombori kwemumwoyo ndakutozviona ini. Misha wakuzondijairira manje zvawakuramba uchiita izvi. akuita sei wagarirei ipapo?
Anoramidza kugara pano anyway. Hamusi kuzinzwisisa vakadzi. Tinofanira kunzwisisa chii chaunoti mwana watinaye unomusekerera uri ipapo uchisekerera uyu. Kushidzira wona. Saka izvozvi zvimebi wakutodaro kune munhu ari kushandira panapa. Iwewe uri kungosekerera misha uchibuda muno. Chiga achibuda mutotorwa ina caregiver ine munhu. Saka kutara maningira muno muchigona maji. Abadzi, vanhu hamusi kunatsinzwisisa. Ndinzwisisei mwana varidza chichema unoita. Inenge yakuti ndazvitya yakanokotere. Ndikaudza organization ndiri yakati trade kuti titeke pazvifambe musha. Anditi ka. Unaiti ukona yaoda kuti paridai. Okay. Aiwa baba, muri hamwe mapirizi. Baba, muri muramba kumwe mapirizi. Yes, I understand. Zvakatauya muri kumwe mapirizi hamuzori. By rights you should take a nap every afternoon. Anditi kuti mapirizi enyu anyatsofamba mubhevati. Ndinorava sei kwenyu muzera ndinotowari baba. Uyai muzorore pambedza. Aiwa nyora musatye henyu baba. Uyai henyu pambedza. Asi chinyara rakatirekedza kutingochema. Aiwa zvakanaka. Hazvina mhosva tinosangana nazvo mumabasa. Hazvina mhosva baba. Tinosangana nazvo mabasa zvinhu zvakawanda baba. Ndakashandisa nevarume vamwe vaitogwedza violence. Vanenge vaine dementia. Aiwa zvizodiwa. Unozipa kudai weuri wokubatsira vanhu. It's okay baba. It is well. Zvakaipa zvinoitika kuvatendi. I'm sorry for that. Chirarai henyu baba. Thank you. I will come back and check on you, okay? All right. Thanks. I will be back. All right. Just relax and take your nap and enjoy your nap. Thank you very much. Okay. Are you also zororauka? Almost full time yekurest. Aiwa zvakanaka baba. Ndiri pachitenderano. Ndiri pachibvumirano. Kana zvanofanira musoja chayapinda avatagiri ari musango. Ndinongoita izvozvo ndichitenda izvozvo. Aiwa ungoita mweya murefu. Aiwa ndizvozvo. Sorry for the mistreatment yauri kufanira maiti. Treatment here. Aiwa musatye zvenyu ndikutorwira imi baba. Musatye chandinoda kuti mubatane nemukadzi wenyu. Pachaya vanopinda pakati penyu muri vanhu vakachata imi. Thank you. Aiwa kuti watenda. Futi. Mukline ichaukupena izvozvo. Ndinoona kuti everywhere kuri dust. So ndingaite hangu murwere wangu arara. Saka ndatomboofila kuti ndingambobhoika nawo ndikatoti ndoitei. So ndatongoti zvangu ndega nditombo bvisa dust. Ndikaona kuti hamuna maid ka. Zvimwe zvinenge zvichitokuremerai. Kuchengeta murume kunokuremerai. Kubvisa kudasta mumba kunokuremerai. So zvinenge zvinofamba. Arkadaşlar. Iseo. Makushina akambonyatsopamba sei. Ine mamwe akadai ndikuona kuti akasiyana ka. Ndikuona kuti pane ana. Anditi memo. Koma pillowcase akadai aripi. My cushion case, whatever you call it. Kubatsirana nemusabatikane. Musabatikane zvinhu. What is to clean that time late?
mutsuro watakakuridza mhere yaungosviridza ipi. I don't want peace. I want problems always. Misha yako wapita sei? Mutsuro watakakuridza mhere. Chii mwari kuri wechi? Chii? Nchana na phone pana. Yeye nyuka hii. Photoshoot ya magaitwa hapa. Mbona una photoshoot? Ini ndine phone yangu yangeri pana. Nemu. Kwenda. Iye kutarise. Unongana umlitsika ka. Name. Phone yangu ndinemura zati ndine kambudzi kangu igara line MTN. Ini phone yangu i smartphone. Inapinda line reselsi handiti. Inopinda ke Vodafone. Manje imomo mune message yangu yemukuru wandakatumiwa. Ndakatumiwa mukuru ini. Nabosi wangu vameku waterfront mulungu wandaikudza imwe. Apa phone yangu yandikureva nezvayo. Pamusoro imedemo. Misha ndikaiona phone yako ndichakupa. Chimboenda. I don't want peace. I want problems always.